Right, ndiyo Mubairo which 2 wekutanga taona kuti Petronpay share ma profits newe on daily basis pamazuva ese. Saka apa manje nevanhu vamwe chete ivavo vaunenge wadedza unozobhadharwa indication bonus inoreva kuti kuunza kwaunongoita chete munhu kungoudza mumwe munhu kuti uya ujoina akajoina pamari yaunobhadhara iwe kana ari munhu anenge ajoina pauri straight pamari yaunobhadhara yaanobhadhara iye iwe unobva 10% yemari iyoyo. Saka tobona kupfake munhu toti munhu wako wadedza waudza nezvebusiness amba atenga barrel le249 ndo paatangira apa iwewe nekuti ndiwe wamudedza unobva wapuwa 10%, unopuwa 10% ye249. 10% ye249 unoza chi inenge $24.90 achingobhadhara chete iyo paaccount pako panobva papinda $24.90. Saka kana kuti munhu wadedza iwo adedzwawo nemumwe munhu yeye ndiwo wakanga wakamudedza iye azotsvagawo wake, saka iwewe unopuwawo futi mubairo we1%. Saka 1% ye249 inenge ari $2.49 yaunopuwa, inenge mari diki asi hombe. Ngatione kuti zvinofunya sofamba sei. Pavanhu vatinodedza vai tikange tichidedza vanhu vachiuya uye tikainvite kuti vamwe vaitewo business iro iyi vatangewo kuita mari. Pane magroups mairi, pane group rekutanga munhu waunodedza iwewe waunodedza womva wamupa link, ndiwe unomva wamupa link iwewe. Ukamupa link munhu iyeyo anenge ari pagroup yekutanga inonzi direct, anenge ari direct wako. Munhu iyeyo akazodedzawo vanhu vake anenge indirect, ingira group rechi2. Saka ngatichi chinoitika pamadirect ndiwe uyu wadedza uyu ndiani uyu A umva wadedza futi umwe uyu iwewe wani vanhu 2 wadedza A na B. Every time paunodedza vanhu ukapinda munhu unofanira kucreate magroup 2, group A negroup B. Saka mumwe anofanira kuenda ku-right mumwe ku-left, unotanga neku-left wozisa ku-right. Vanhu iva vari direct pauri avo inonzi level 1 yako iyoyo ndo level yekutanga yako. Saka pa level 1 ipapa vanhu 2 ivava munhu wega ega akapinda nebarrel anenge apinda naro iwewe unobhadharwa 10% yemari yaabhadharwa munhu iye yaabhadhara munhu iyeyo. Tobva tati A yomva dedzawo uyu C, odedza zvakare D, uyu B odedzawo uyu E, odedza zvakare F. Anditi tane vanhu 4 vari pasi pako, watanga une vanhu vekutanga 2 chete level 1 yako, vanhu 4 ava manje ava ya level 2 yako iwewe, vanhu vava level 2 yako. Saka iwewe manje unobhadharwa chi 1% yemabarrel anotengwa nevanhu A. C anobva dedzawo wake odedza futi mumwe, D achaitawo zvimwe chete zvozvo apa asati awana. E adedzawo mumwe obva aita futi mumwe, F abva adabvaona uyo A. Saka palaini iyoyi futi iyi kwauri ilevel 3 wapa level 3. Saka unobhadharwa futi nelaini nevanhu ivava vadedzwa nevamwe vanhu iwo uchatovazivi vanhu ivava. Saka unobhadharwa mari unobva wabhadharwa futi 1%. Malevels iwaya anoenda kusvika palevel 6. Palevel 6 ndo pazvinonogumira uchibhadharwa kudaro. Saka ngatione apa takatarisa iri se malevels aya nemari manje takuzviona zviri kumari zvinenge zvakamira sei. Level 1 B na C vari mulevel 1 yako unopuwa 10%. D, E, F, G vari palevel 2 unopuwa 1%. Tochiona apa B ambva abhadhara barrel yekutanga atangira pa 249 panobva pacalculatewa 10% wopuwa ndiwe. D ubhadhara uyu same barrel hausiwa mudedza D akadedzwa na B asi adedzwa na B kumva abhadhara iyoyi nekuti aona business riri serious. 10% inoenda kuna B nekuti ndiye akamudedza. Pocalculatewa futi 1% yepa level 2 inobva yaenda kwauri iwewe.
ndizvo zvinenge kusvika pa level ye level 6 unenge uchipuwa ma 1%. Saka izvi zvinoenderera kusvikira ku level 6. Kasvika pa level 6 aiwa zvinge zva ndikutendai nekuti mese masvika pa ipa panapa zvikuratidza muri interested, muri kunakidzwa, muri kudawo kutanga kuita mari. Saka enda kune munhu akupa ashare newe video ineyi umukumbire kuti chindipawo code ndinoda kutotanga nhasi, hapana mangwana, nekuti ma profits ndiye emazuva ese. Saka usamirire mangwana. Ukati mangwana unosiya satani achipindira, unopedzera wachinja plan yako. Plus mari haife yakakwana, mari yangu haikwani, chino uchitaura izvozvo nguva iri kutopera. Joina nhasi, puwa code nemunhu ashare newe video ine iyi, womva wato link yedu ndiyo iri pasiyo. Saka kwekupedzisira kudingi muri kuona kuti hakuna kurudiwa code iri kusina code iyoyo haukwanisi kupinda. Saka puwa code nemunhu akupa ashare newe video iyoyi. Musati vaenda inyu kuti mutitendewo, mutifariro nekutisirawo like. Padzasi apo pane button like, click button irorero. Mapedza mangoklika imba ima subscribe, kungoklika chete hapana chaunonyora, kwangoklika subscribe wato kutoziva kuti every mavideo okuti access kuma video edu esa tichange tichiita uchange unoridza bhero iri kuti uziviswe kana kuine chimwe chinhu chinyowani chapinda mukati megroup redu ino pa channel yedu ino. Ndinokutendai.